Amai Chilimba vadecide kuzvikumbirira kuna seWicknell vakati ndipewo chekufambisa mwana asingachemi anofira mubereko. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvinorwadza guys kuona ma legends anenge ana Mai Chilimba vatozosvika pakuti aiwa inini regai ndizvikumbirirewo. Uko Greatman ari kuyedza by all means watopedzisira wati 2030 vamunangagwa munofanira kuva muripo pamberi nebato pamberi nekubatana achiyedza kuti maybe vangatarisa direction iyoyo vamupewo motikari. So pakaipa guys, Mai Chilimba vati ivo ndinoziva kuti nerimwe zuva rimwe chete zvaro baba vedu seWicknell vachandiona ini nemhuri yangu. Inini handisi kuzomira kusvikira mandiropafadza nemhuri yangu mutumwa asingarevi nhema baba Wicknell. So ndo mashoko aMai Chilimba vasvika pakuzvihambula vakati baba kuna Wicknell. Mai Chilimba vanogona kuva vatori zera ramai vaWicknell vanomuzvara Wicknell ava, asi ukaona amai vakuru vakuti baba vedu chokwadi chokwadi mwana asingachemi anofira mubereko. Bhaibheri zveroti gogodza unozarurirwa, kumbira unopuwa. Saka maybewo ukataura unogona kunzvikwa. Musasvike zvenyu amai munorangarirwa, makabva kare kare muchifadza vanhu, munamato wenyu uchasvika chete, mashoko enyu makuru. Hatizivi guys kuti apa tinenge takuita munamato kuti usvike kuna Wicknell here kana kuti Mwari vaudze Wicknell kuti adai. Ivo seWicknell vambori nevana vanganiko uye first born yavo ndeyegore ripi, because vana vacho ndatadza kuvaverenga ini kubva kuna Greatman kuna Kapfupi, Dhuterere nevamwe vakasiyana siyana. Guys, ane mari ndiye mukuru, ane mari ndiye chibaba. Greatman wanyora uko akataiwa titende zvokwadi nekuti 2030 munangagwa unenge uchiripo pamberi nemusangano. Atombonyora zvakare kuti seWicknell ndokumbirawo mundipewo chekufambisa ndigone kuriritira mhuri yangu, asi still hasati apindurwa nanhasi. Pane vakomana vairi vaitawo ravo video vachiti vamunangagwa mavhura hombe kuTrabablas uko matipinza mune chimwe chinhu chatatambofungira sevana veZimbabwe tinokutendai uye tiri kuti dai zvaibvira 2030 muve muchiripo musambova pachigaro. seWicknell vafara vakati am entertained nekuti mataura mukuru wenyika endai munotora zvenyu makwaya. Guys, ndo dziri kuitika mumastreets, vanhu vasvika pakuzvikumbirira watoona kuti vamwe vari kungogovekwa mbiri nhatu. Saka neniwo regai ndingozviedzera imikani kungooma chete kwenyika. But malegends anenge vana Mai Chilimba ava dei vatori nelife yavo vasingakumbiri vachizvidzikisira kuvanhu vanenge vana Wicknell. Do leave your comments on what you think.